vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti mamuka sei kwese kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Confession yangu iyo yandiinayo iri pakati pangu nehanzvadzi yangu. So ndine hanzvadzi yangu uyo ainge achimboshandawo kunoku kuSouth Africa, kuno kwandiri kugarawo nemurume wangu, but iye akazoenda kumusha nemudzimai wake. Panguva yacho iyoyo muroora ainge asati ashayika. Zvino akazoti asvika kumusha kuya, ndipo paakabva azondifonera akabva azoti sisi ndine kanyaya ako kandiri kuda kuti tinge tichimbodiscasa. Ndikabva ndati ngatitaurei kabhudhi, but akabva azoramba manje, akabva ati no, hazviite sisi kuti tinge tichitaura nyaya iyi nezvayo paWhatsApp. Zvinoita here kuti imi munge muchimbodzoka kuno kumusha because itori emergency. Mazuva acho iwawo iye muroora ainge achirwara, saka ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda muroora kurwara kwaainge achiita ndokusaka bhudhi vainge vachida kuti inini ndinge ndichuya kumusha as an emergency. So ndipo paya pandakabva ndazotaura nemurume wangu ndokubva ndazotendedzwa kuti ndinge ndichimbodzokera kumusha. Ndakati ndadzokera kumusha paya, ini nabhudhi takabva tazotanga kutaura, saka bhudhi vakanditora ndokubva vazoenda, ndokubva tazokwira chimwe chikomo. Takati tirimo muchikomo muya ndipo bhudhi pavakabva vazotanga kunongedzera pamwe pairakidza kuti vainge ndakazoti ndasvika kumusha ndipo bhudhi pavakabva vazoti sisi ngatimbofambei, ndokubva tatanga kufamba. Saka pavakati ngatifambei, ndaifungidzira kuti maybe kune kumwe kwavainge vachida kuti tinge tichienda kunobatsirwa, but takabva tazokwidza kamwe kachikomo ako kari pedo neapo pakavakira bhudhi. Takati tavamo muchikomo muya, then bhudhi ndo pavakabva vazonongedzera pane imwe nzvimbo apo painge pakarovererwa hoko, ende panzvimbo pacho ndakazoti ndacherechedza, ndo pandakabva ndazoona kuti painge pachirakidza kuti painge pakabva mukucherwa zvekare pakabva pazofushirwa. Then bhudhi vakabva vazoti sisi nyaya iripo ndeyekuti inini ndakaromba, but mukunoromba kwangu ndakashandisa ropa remuroora wenyu. Ndikabva ndati what are you trying to say naiwe? But handina hangu kuzonyanya kuvhunduka because zvinhu zvekuti ndaigara ndichingotoudza mwana wamai vangu kuti mandiro acho aunoita mari iwe, kumagumo kwazvo ndaona sekunge uchazoromba iwe. Akabva azondiudza kuti mushure mekunge vabva kuJoni vadzoka kuZim ndipo paakazofind out kuti muroora uyu ainge ava kuhura. Saka zvinhu zvekuti iye akati zvakamurwadza, saka mukuzonofamba achida kugadzira mudzimai wake ndipo paakabva azoudzwa nen'anga yake iyo yacho yakamurombesa kuti ko iwe zvinogokubatsirei kuti unge uchiisa rukawo pamudzimai wako, nekuti vanhu vaisa rukawo vadzimai vavo vanhu vekudhara. Zvaizvezvi zvinenge zviri nani kuti unge uchingopfuudza munhu, nekuti kana munhu agara akuhurira zvinoreva kuti zvinenge zvitori mumwoyo make, hauna kana zvaunokwanisa kuita kuti unge uchizvichinja, kunyange ukati ndichamushandisira rukawo. But kana munhu agara angori pfambi, anongotsvaka nzira dzekuti ange achienda kunobviswa rukawo rwuya wabva asunungurwa, kana kutoti anobva azotosunga iwewe zvekuti haukwanise kuzosununguka zvekare. Saka sekuru vaya hanzi vakabva vazoti yakatanga ndo yakachenjedza, uyo tiri kufanira kuti tinge tichizomutangira, nekuti kana akagara akutangira ndaona kumberi uko munhu uyu azokuchekeresa. So ndizvo zvandakaudzwa izvozvo nehanzvadzi yangu, kuti n'anga iya yakabva yazomuudza kuti zvainge zviri nani kuti ange
kutora ropa remudzimai wake. Kana atora ropa remudzimai wake, then ndo ravachazoshandisa. Saka ropa iro raakazotora rainge riri ropa rekumaperiods. Hanzi iye akataimira mudzimai wake paainge ari kumaperiods. Izvi hanzi akazozviita apo pavainge vachiri kuSouth Africa. Panguva iyo paakaona kuti mudzimai wake ainge ava kumaperiods, ainge aine mari yake iyo yaainge akatogara akatoisa pasaidi, ndokubva azoba maped awo ainge abva mukushandiswa nemudzimai wake. Hanzi akangoenda akabva anomavhovomora mubhini, ndokubva atomatora usiku hwacho ihwohwo. Ndopaakabva atoti ainge afunga kuti ange achimbodzokera kumusha, ndokubva azodzoka kumba akazonotaura nen'anga iya. Vakabva vazoshandisa mapedi aya, vakazotoita zvokutodana mudzimai wacho nemushonga. Kunyange zvimwe zvinhu zvavo isu ndisu taitota tichitonobatisa zvinhu zvavo patrack, zvinova zviri zvinhu zvokutoti zvakatotinetsa kuti ko ivo bhudhi vanogoti vafunga kunoita farming kumusha apa vasina kana sent. Asi ipapo ndo pandakabva ndazonzwisisa kuti bhudhi vainge vaine plan B yavo, vaiva nebackup. Saka bhudhi vakabva vazondirakidza guva riya vakati ndo pavainge vakacherera maped, zvekare ndo pavainge vakacherera chimwe chitanda icho chakanzi chichazoshanduka kuita nyoka. Saka nyoka iyi ndo inenge ichizovachengeta ivo bhudhi, zvekare nekuzovapa mari, uye ichizodana macustomers kuti vange vachizoya kushopu kwavo. So bhudhi vakati vandiudza zvose izvozvo, vakabva vanditi zvino sisi mhiko idzi dzacho dzandakaita, ndakanzi mhiko dzacho dzinoda kuti dzinge dzichiitwa nevanhu vaviri vana vanyamunhu. Saka ndaona kuti imimi ndimi munokwanisa kuchengetedza secret yangu, ndokubva ndabvuma paya. Takabva tazopfugama, ndokubva tazotanga kuombera. Saka tichiombera tainge tichitaurawo nemadzitateguru edu, tichingotaurawo nemadzitateguru edu, tichidana mhepo dzeavo vakaenda vanobvawo kudzinza rekwedu, but vaya avo vainge vachiita mabasa iwawawa ekuti kana vainge vari vavhimi vaishandisawo mishonga iyoyo ekuti kana vakapinda mumasango vakwanise kubuda vakabata something. Vamwewo vainge vakaromberawo hungava huri hushe kana kungorombawo kuti vasazobirwa zvipfuwo zvavo. Takabva tazotanga kudana mhepo dzavo, tichidzinga mhepo dzeavo vakafa vasina chavainge vakabata, avo vakafa vari varombo. Takabva tazodzinga mhepo dziya kuti dzisazouya, nekuti ndo dzainge dzichazokonzeresa kuti zvinhu izvi zvinge zvichazopanduka, nekuti mhepo dzavo dzinenge dzorwisana nekurombwa ihwohwo hwedu. So takati tichiburuka muchikomo muya, ndo patakabva tazoona pamba pabhodhi pakatoungana vanhu. Tikabva tatoziva kuti muroora ainge ashayika. Saka muroora akashayika mukoma, but parufu rwake inini ndini ndega nabhodhi tainge tichitomuona muroora uyu, because aitongopinda zvake pagedhi obva atoya obva atogara nevamwe vanhu, obva atotanga kutobvunza achitotaura nevamwe vanhu, but vamwe manje vaitongomuonawo sekungewo ainge atongori umwe munhu, but vainge vasingatokwanise kutoona kutoti icho chainge chitori chipoko chemuroora. Muroora wangu akapfuka masikati chaiwo, tikatoona chipoko chake masikati, but aizoti paya paanenge ava kuda kuenda kunotaura namukoma, then ndipo paaibva azokurirwa nesimba nemhepo iyo yacho yakagadzikwa pamutumbi wamukoma. Mhepo iyoyo yenyoka ndo yaibva yazomukurira obva azobuda gedhi achitiza. Saka akangoramba achingodzoka, but pose aidzoka fesi yake yashanduka, aidzoka ava imwe face achitoita sekunge mumwe munhu. So ndo marombero acho iwawo akaita mukoma, ende ndiyo secret iyoyo yacho yavakandiudza. Saka zvaizvezvi mukoma vatova neimwe shop yavo irimo muHarare. Inini nemurume angu tigere kuno kuSouth Africa, because ivo mukoma vakanditi sisi imimi chidzokerai kuZim kuitira kuti paya nyoka yavo paichazoda ropa, because kana yada ropa tiri kufanira kuti tinge tichizochekeresa murume wangu, because iyo hanzi inotongorarama neropa revatorwa, but mutorwa uyu unofanira kuti
unge wakamboita bonde naye, saka inini ndichati kana ndachekeresa murume wangu gore racho iroro, apo pazvichazonzi nyoka iyi inenge ichida zvekare ropa, then ndinofanira kuzotanga kuzogara zvekare neumwe murume. Ivo bhudhi vatova neumwe mudzimai uyo wavava kugara naye, vakangomubvisira tsvakirai kuno, vakasangana kuHarare ikoko, ende vakamirirawo kuti kana chijana chazoya kwandiri chinozodzokera kwavari. Saka ndo upenyu hwacho hwatichazorarama ihwohwo. Ndiri kungomirira kuti kana murume wangu kana afa ndochizova free, ndodzokera zvangu kumusha. Plus panenge patifambewo zvimakore, nekuti kubva mukoma pavakatanga kuita mari hapana kana makore akawanda. Saka vakati ivo tiri kufanira kuti tinge tichiita zvinhu zvedu pore pore kuitira kuti vanhu vasazonyanyisa kunyumwa. So vana izvezvi vari kutoendeswa kuchikoro namukoma vangu. Mari ndinoti kana ndikapiwa nemurume, mari iyoyo ndinobva ndangoiisa pamupini kutotenga zvangu hembe dzinodhura, because ndinotoziva kutoti kumusha uko vana vangu vari covered. Ndakatotsvakirwa musikana uyo anotogara nevana vangu, ende musikana iyeye anotobhadharwa namukoma. Ndiyowo confession yangu iyoyo, mukoma Nashi. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndakaudzwa nehanzvadzi yangu kuti mhiko dzacho dzinoda vanhu vaviri. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi ava mucomment section. Hanzi chijana pachichauya kwandiri tiri kufanira kuti tinge tichizochekeresa, wangu murume. Yo, gedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 45 years ekuberekwa. Ndakafirwawo nemurume, ende kubva zvandakafirwa nemurume wangu handina kuzomboda kuzomboita shungu dzekuti ndinge ndichizowanikwa zvekare, because panguva iyo pandakazoshayikirwa nemurume wangu ndainge ndisingatozivi kuti inini ndini ndainge ndaurayisa murume wangu. Ipapo ndainge ndichangotangawo kutemererwa nyora dzehuroyi, but nyora idzi ndainge ndakambozama kudzitemererwa apo pandainge ndichiri musikana wechidiki. Saka pandiri painge paine rimwe shavi iro rainge rigere pandiri. So shavi iro ndo raidzivisa amai vangu kuti vange vachinditemerera nyora dzehuroyi. Saka apo pandakazopinda mumarriage, shavi iroro ndo parakabva razoshayiswa simba, nekudawo kwekuti murume uyo wacho ainge andiroora. Kwavo kwaaibva ainge ainewo mhepo idzo dzainge dzakatakudzwa paari. Saka mhepo idzi dzainge dzakatakudzwa paari dzainge dziri mhepo dzechikwambo. Saka iye ainge akanzi haaifanira kuti ange achigara nemukadzi kwenguva refu. Saka mhepo iya yechikwambo ndiyo yaipota ichiuya ichisika bonde naye, zvichizokonzeresa kuti inini ndinge ndichizomuvenga ndichimusema. Saka mhepo iyi payakazoona kutoti iniwo ndainge ndiine nyora idzo dzandainge ndakambozama kutemererwa pandiri, nyora dzehuroyi, mhepo iyoyo ndo payakabva yazotanga manje kuchishandidzana naamai vangu. Saka amai vakabva vazobatsirwa nemhepo iyoyo kuti inini ndinge ndichizotemererwa nyora, ndokubva ndazotemererwa nyora dziya. Amai vakabva vazokumbira shavi riya kuti iro manje ringe richizouyawo kudzinza kwedu, vachirivimbisa ivo kuti kana rikauya kudzinza kwedu, then mhepo iyoyo yaikwanisa kuzopota ichipihwawo chekudya, zvekare ichizopota ichipihwawo varume. So ndokuzoitwa muroyi kwandakazoitwa. Izvozvo ndakazotozviziva mushure kwekunge murume wangu ashayika. Saka murume wangu akati ashayika usiku uhwo pacho patakamuviga, ndakazopepuka ndiri kumakuva. Pandakapepuka ndiri kumakuva ndakaridza mhere, because ndainge ndichitya ndichizvibvunza kuti ko ndabuda sei mumba, kokuno kumakuva ndazouya sei. Ndakati ndatendeuka ndava kuda kutiza, ndo pandakabva
ndazoona amai vangu vakabva vanditi handaifanira kuti ndinge ndichitya. Amai vakabva vandiudza kuti kumashure kwavo kwainge kuine zvimwe zvipuka zvainge zvichityisa, but ivo vainge vasingazotendedzi zvipuka izvozvo kuti zvinge zvichizondivhundutsira nekuti ivo vainge vari amai vangu. Saka amai vakabva vazondipa umwe mushonga. Vakati vandipa mushonga uya ndakabva ndazoona kutoti apo pacho patainge timire painge patori nechaunga chevanhu vainge vasitomborina kana nhumbi dzavainge vakapfeka. Ndikabva ndazoudzwa naamai kuti ivo vainge vari muroi, neniwo iroro rainge riri zuva rangu rekuti ndinge ndichizogirajuweta. Saka ndakabva ndazogamuchidzwa mhepo iyo yainge yakaiswa pamusoro pemutumbi wemurume wangu panguva iyo paainge achiri kurarama. Ndikabva ndanzi ndo chainge chiri chikwambo changu chekutanga. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzidzira zvose izvo zvandaifanira kuti ndinge ndichizodzidza pamusoro pacho chikwambo ichocho, kuti icho chinotyei, kuitira kuti paya kana ndikazochitumidzira kumba kwemunhu ndinge ndichizoziva kuti pamba ipapo pane mhiko here dzakaitwapo, kuitira kuti icho chisazodzoka chichindirova. Saka ndokuzotoitwa muroi kwandakazoita ikoko. Zvino mukomanashi, ndine mwana wangu uyo ari kunyika yeSouth Africa, saka iye manje handidi kuti ange achiroora. Mwana wangu uyu atova zerawo rekuti mazuva ano tinototarisirawo kuti anofanira kuti ange atova nevana, but iye manje ane vana vake vaatova navo. Saka ndotozviudza kuti sezvo ndiine vazukuru vangu vemumweya, handina basa nevazukuru ava vepanyama vanozondinetsa zvekare, nekuti handidi kuti mwana wangu ange achizoroora, nekuti kana akaroora mari yose iyo yaanonditumidzira, mari iyoyo iye haatozvizivi kuti kutonditumidzira kwaanenge achindiita mari iyoyo anenge achitonditumidzira mari yekutoti ndinge ndichizochengeta vana vake avo vaakaita nechikwambo. Iye anongoti haana vana, but munyika yemweya atori nevana vake vatatu vaakaita, because chikwambo ichi akachipa pamuviri panguva iyo paainge achiri ne14 years, because icho chakatanga kumushanyira panguva iyo paakatanga kurota achiita sekunge anosangana pabonde nevasikana vamwe vaainge achichiva kuchikoro. Chikwambo chiya ndo pachakabva chazowana mukana ndokubva chazotanga manje kuzvipfekedza mafesi evasikana avo vaainge achichiva. Saka akazoti ava ne14 years, chikwambo ichi chakabva chazoya kwandiri chikabva chandiudza icho kuti chainge chava nepamuviri. Ndo pavakaita mwana wavo wekutanga, iye mwana wangu nechikwambo chake. Saka chikwambo ichi icho chinozvara ruviri pagore. Chakati mwana uya ava ne6 months chikabva chapamha zvekare chikabva chati chainge chava nepamuviri. Saka zvaizvezvi ane vana vake vatatu avo vaakaita nechikwambo ichi. Saka ndakabva ndazochisunga mbereko, because handidi kuti vana vacho vange vachizowanda, nekuti ndo pavanozopanduka ipapo vava kutanga vachifamba vachienda kumaraini vachinoita misikanzwa, nekuti ndinenge ndava kusakwanisa kuvapa chikafu chakawanda. Saka vazukuru handitodi kuti ndinge ndichizova nevazukuru, ende ndine vana vangu vasikana ivavo ndo vandichazosunungura zvangu, but zvaizvezvi ndakatovasunga mbereko dzavo, because vazukuru handivadi, handidi zvenoisi pamba pangu. So mukoma zvandinomuita mwana wangu uyo ari kuJoni anotombopota achienda achinobatsirwa, kungava kuri kumasowe kana kuti kuchechi idzi dzekuchema. Saka ndinotoziva zuva iro raanenge aenda kunobatsirwa. Usiku hwacho anototi paya paanenge achitobva kuchechi, sezvakaitika masvondo adarika awo akaenda kuchechi, musi wacho iwoyo tainge tiine musangano. Saka takabva tazonzi tinge tichienda kumusangano, ndikabva ndazoshaya mukana wekuti ndinge ndichikurukura nechikwambo changu icho chinogara chakateya maziso paari. Saka iye akabva aenda kune imwe chechi yekuchema ndokubva azodzoka. Usiku hwacho ihwohwo ndo pandakabva ndazotaura zvekare nechikwambo changu, ndikabva ndachiudza kuti taifanira kuti tinge tichiendako kuSouth Africa ikoko, but inini ndakabva ndazokoniwa ndokubva chazoenda nezvimwe zvekare zvimwe zvikwambo zvemuraini zveshamwari dzangu, ndikabva ndadzikumbira kuti dzinge dzichimbondikweretesa zvikwambo zvavo. Ndikabva ndazovakumbira kuti vange vachimbondikweretesa zvikwambo zvavo, ndokubva zvazobatana zvikabva zvazoenda. Saka zvichienda ikoko kwaiva nemhiko dzaifanira kuti dzinge dzichienda kuno
saka zvichienda kujoni kwainge kuine mhiko dzaifanira kuti dzinge dzichizogadzirwa zvekare patsva. Saka each and every time paanoenda kuchechi mwana wangu uyu kana akanamatirwa, mhiko dziya dzikaparadzwa, tinofanira kuti tinge tichizovaka zvekare semavakiro avanoita minamato. Saka zvikwambo izvozvo zvakaenda zvikabva zvanovaka zvekare mhiko dziya dzainge dzaparadzwa paainge achinamatirwa kuchechi. Saka mavakiro atinoita mhiko idzi, iye anorota musikana anenge achiri wechidiki, musikana uyu anenge atori mhandara, then anobva achiva musikana uya obva atoita bonde naye musikana uya. Makuseni paanomuka anotoona kuti anenge atori nehurume hunenge hwakatozara muzvidya zvake. Saka paanenge achitoita bonde ipapo tinenge tichitovandudza mhiko dziya, tobva tatanga kumupa husimbe. Pose paanenge achida kuenda kuchechi anobva angobatwa nehusimbe hwekuti ange achienda kuchechi kunonamatirwa. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Handidi vazukuru vepanyama uye handidi muroora, nekuti varoora ava vanonetsa. Takakurawo tichiona amai vedu vachitambudzika nekuti vanabhuti vedu vaitoshandawo kumadhorobha, but vakabva vazokanganwa. Amai vedu vakatikanganwa zvekare nekuda kwekuti pavakasvika kumadhorobha ikoko vakabva vazowana vakadzi vavo vavakasangana navo kumadhorobha ikoko. Saka zvinonetsa zvevaroora izvi. Asi kana kuri kunzi ndikakwanisawo kuwana muroora wekuti naiyewo anenge aine shavi rakaita serangu, aiwa tinokwanisa kushandidzana pamwe chete. Ei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatitaurei navo mucomment section. Mama ava hanzi mhiko idzodzidzi sezvamunongoitawo pakuvaka minamato iya yekumasowe, nesuwo tinotovakawo mhiko kunyange dzikaputswa paya munhu paanenge atobva kuchechi. Tinobva tatotangidza zvekare kuvaka mhiko dziyadzi, hanzi tinobva tatangidza zvekare kutorinyuwa mhiko dzacho idzodzo. Yo, zvakangoma hazvo vedu, ndo paya paunenge uchingoti ndafamba ndaneta nekunamata, hazvisi kana kumbochinja. Apa zvinenge zvichiitika ndezvekuti paya paunenge wabva mukunamatirwa, vanhu vaya vanobva vatangidza zvekare kukuvakira dzimwe mhiko zvekare. Yo, strange things do happen in this world.